mamiriro ezvino anga asanduka saka anga vava kukodzera kupuwa peni mutongi vati musi wa 31 ndizvo wakapfuura demonstration rakaitika asi vazotishamisa vachiti vange ndiye mutungamiriri weyavati iyo inonzi 31st amendment yatanga tisingazorongwa kusvika nhasi saka vati nechikonzero ichocho inonzi 31st July movement vangari vhumei havana kukodzera kuti vapiwe bail nokuti movement iyi namashoko emutongi tsvaka kubvisa vamunangagwa kubva pachigaro ndo ndingangoti muchidimbu ndo chikonzero chapiwa nedare mutongo unosuwisa chose asi hatiperi simba tiri kuenda kwatsvage kururamisirwa vhume nokuti tinotenda kuti zviri kuitika kwavari hazvina kururama taona pambunzo hapana makizi ekuti mota inoya navangari vhume makizi ungati chine zvaitika izvozvo izvozvo ndatozviudzwawo pandanga ndakagara mudare ndakamirira kuti vangari vhume vapinzwe mudare kanzi vekumajere asi makii ekumasels haapo saka tatozononoa tanga tifanira kunge tasitana past 11 nokuti kwanga kuchinzi makiye ekumasels epaharare magistrate court anga asiri kuonekwa pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika zvatisiri kunyatsonzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei asi chatinoziva ndechekuti vangari vhume havasi kuzotyorwa mwoyo nezviri kuitiwa kwavari.